Hello, good people. How are you? Muri sei. Hope mune mufaro. Guys, this one na drama queen. Okay, jokes guys. Muri sei. Mune mufaro here. Muri kuzvigona sei kwese kwamuri. Tiri kurisiva messages akawandisa. Vanhu vari kurequesta malive, vanhu vari kurequesta zvakasiyana-siyana kuti taure about explain in fact about video kana kuti mavideos in fact because pane mamwe hamusati matoona akalikiswa ari mumastreets ari kunzi iwo mavideos aKiki. In fact mavideos aKiki zveshuwa. Alright, so guys tatiuye tinyatsokuonesai chokwadi kuti zviri kufamba sei. Kumuzive kuri kubva nyaya nekuri kuenda nyaya. Unogona kuti ataka mahara kana kutinzwira tsitsi mahara. So you have to know kuti zvinhu zvakamira sei, zviri kubva kupi zvichienda kupi, nekuti life yedu kwairi kubva kwacho kure nekwairi kuenda kwacho kure. Saka kuti munzwisise, muzive kuti munhu uyu ari kulikisa mavideos aya ndiani ende zvakafamba sei. Ndisati ndanyanya kuenda zvangu nenyaya, muri kuona Kiki wamuri kuona uyu, she is very strong. Ende Kiki wamuri kuona uyu anonidha munhu anenge inini anokwanisa kuva always by her side pese pazvinorema. But aiwa, tichapinda munyaya izere tichikunzai zvizere. Ambotanga ataura zvakaitika. So guys, ngatikudzei nyaya yakamira kadai. You see that guy akalikisa mavideos antika. At least we are free now. Kutofila kuti beta adini alikisa ake zvapera nekuti tanga tanzwa nekuthreatenwa nekublackmailwa because of those. Mukomana uyu zvaakaita akanimitisa tiri back ndichiri kuchikoro, anotokwanisa kunyora form 4. Then arealize kuti ndane nhumbu tichiri kumusha chaiko. So wait, okay, so I think vanhu vanowanzomhanyira kujaja mumacomment section ezvakasiyana-siyana vachiti taiti akabatirira mwana. Ndoda kuti muunderstand, muri kunzwa zvari kutaura kuti akamitiswa akatotadza kusvika kuform 4. Handina kungotora Kiki, handisiri ndakamutora kuchikoro, handisiri ndakaita sei. Kuti munzwise nyaya yakaitaura muzoona kuti zvimwe zvinhu zvinotaurwa mumastreets dzinenge dziri nhema. Maybe tototenda kubuda kwaita video iyi because isu pane dzimwe nyaya dzedu dzatakubuditsa apa dzatisingafaniri kubuda because dzasiri necessary kuti dzibude, but takutongozvitaura because of this. Makubva maziva kuti who is Kiki chaiye. Right. So let me tell you about these guys. Ndakadana nemukomana uyu andika ndichiri pana chinchirondo chikoro, then ndobva ndaita nhumbu, ndobva tatoita sei, ndobva tanga ndizoti bvisa nhumbu, ndobva ndaramba ndinoona. Then nyaya yacho yakatonetsa kuti ameno maybe nefi here or heartless wake anga kuda kundiuraya. He attempted to kill me. I got even scars. You always ask about this. You always ask about these guys. Yeah. And I know ndine mafans anogara vachibvunza kuti vanga riri pauyu pako nderei. Ndaida kutourayiwa guys, nditori nemamwe akatowanda ichi 3 andika atori padumbu apa. Aitirawo kundiuraya. Then paakadaro akabva atiza ndokuya kwaakaita kuno South Africa, this guy. And ndandine nhumbu pakaitika zvinhu zvese izvozvo. And ndakakwanisa hangu kuhandla masituations, ndakatosiya kutozoenda chikoro, ndakatozomira ndotoregister ndotozokwanisa kunyora. Then zvadaro auya kuno manje akabva tanga kundifonera almost every day achindinyengetedza achitaura neni, baby I'm so sorry, chichi zvakangoitika paya nyoti ndandapanika kuti ndozvaitika what. So right now ndazorealiza kuti zvandakaita zviri wrong. I still want you mulife mangu. I'm the father of the child, so yatichengete mhuri tiri pamwe.
ipapo pachona I fall for his tricks, guys, and kunyeperai ndakabva ndatanga mune zvamune muchimboshare mumashure. Imagine like kamukomana kako chichike kuchikoro kakaona chiri kuchikoro mune muchiri kudanana muchiita sei paye, then inyaya nhumbu chete ndopatakangomitsana ndibva nditsanangura kuti ndandapanika bhebha wangu I'm sorry. So ndakabva ndazvinzwisisa nona ndobva tonti ndokutengera tiketi nemwana muuye kuno kuSouth Africa. Akatoita saizvozvo, and in fact I forgot to say pacho patati kumashure handika madhezi andakaita nhangere paakatadza kundiuraya akabva tangoti kana even mwana wacho akabuda handisi kumuchengeta ende ndiri kumuuraya hasi wangu andingona. So apa manje ngakuti uya nemwana chichi I'm so sorry wati ndoda chi uye nemwana. So amheno chi chakangopfeka mama vangu ndobva vati no keke kana iwo wafunga kuenda mwanangu it's okay, munhu wako maparents mune maono kuti at least vanawo pamistakes anoitika vangodanana vanoitawo chinhu chimwe. It was so nice, guys, zvokuti akatondibhadharira matickets chichi everything food chichi ndikakwira ndikaweba ndakabva ndasiya mwana. Madhezi achi akatobva atotumira tumari, you see. Then after that ndauya manje ndakasvika ndibva tatanga kugara kwataigara, iye achienda kubasa kwaanoshanda. Then kwaanogara ikoko taigara aiti arikugara nemuzukuru wake, tatanga kugara nemuzukuru wake chichi semunhu achingoti ndokwandogara. Apa ndaitonyeperwa, munhu uyu ane mumwe mukadzi waitogara naye kudhuze nekubasa, aishanda mutauni kudhuze nekubasa kwake ndokune munhu waishanda naye, anga ari manager wake, vaidanana navo vachitogara vese mukadzi iyeye. So inini pandakatondiunza handizivi kuti maplans akanga ari ei, but ndakabva ndatanga kugariswa kumba kwomuzukuru kwekwe, vanga vatotipana kutoti iwe unotipano pamba pangu pandiri kugara nemuzukuru wangu. Then semunhu unonge wabva kudhara kumusha hausisina plan, hapasina option, so takatongodini tongonondoiripo ndakutanga kutongodzidzawo masituations wati ndakutongohandla everything. But kugara kwacho anga ari ma1 munhu anodhakwa kuti aiuya akadhakwa achindiabuse achitaza like mavideos aya takatorana madays ndichangoya munozivawo munhu wangu wakuti ndane munhu wangu chichi tiri kufara ndibaba vevana vangu murume wangu, a lot of women I know kuti mutori nawo enyu hamutori nevarume muchitodaro. So ndiriwo munhu ndaitotryawo kutotiwo ndiitewo munhu wangu hwaniwo baba vevana vangu, but munoziva zvinhu zvinongoenda nepamwe. Akatanga kundishungurudza, munhu anodhakwa zvekudhakwa zviye zvokuti mari chaiyo hautozivikanwa kupiwa mari, wakaona anzi atotenga shuga pamba zvinotoshura, ndakasafa, guys, achindishungurudza. Munhu mukadzi uye waidana naye akabva achitanga kundifonera, ndakatanga kuona mapictures mufoni make kuti ko uyu mukadzi wonaye ndiani. Ndobva atanga kundifonera mukadzi uyu, ndopakanyanya kuita nyaya hombe akazoita kuti tisiyane. Mukadzi uyu ndobva atanga kundifonera achindithreatina achindimutsosa ndiwe vanhu vemuno, achindiudza kuti ndokuuraya, ndokutumira vanhu vanopfuura nepfuti chichi wati siyana nemunhu wangu whatever. Guys, ndofunga mungoona situation yacho apa ini nefear. Apa unoziva uchibva kuZimbabwe, guys, ungochitoziva kuti unogara wakatorairwa ukanotora varume vematsosa uri kufa, and for sure izvo haisi nyekunyepa. Saka zvinhu zvokuti zvakabva zvandiwandira apa. Kana kuri kutumira mari zvaakangota pekutanga ipapo ndisati ndauya mari kangotumirwa chichii kako ndokega kusvika ipapo pachona tauya tiraunzo situation iripo rungoiona. Ndakashingira, guys, but ipapo pachona mukadzi akabva tanga kundifonera achindidi, ndobva ini manje ndasingadi zvemadhirama, ndatanga kuredza kupika makozi ake. Iye ndobva atanga kuti apa anga ari kugara uko asauye kumba uko, apa ndisina chikafu kumba ikoko. Ndobva atanga kundifonera achindiudza kuti dai rako iyoyo please umuudze kuti ini newe hatidanane, takangoitawo zvinhu chichi like just like zvokuti ndivhare inini ndimubatsire kusofta mukadzi waari naye uko, ndimuconvince kuti ini naye there's nothing between us. Guys, imagine to those who are married kana vari murelationship, I hope you understand the pain yandakaita go through, but anyway, I'm grateful to the Lord because today I'm still here. So zvadaro, guys, zvinhu zvacho zvakabva zvandinhangirira, zvakabva zvandikurira.
ndobva ndina hanzvadzi yangu anga ari kunoko. Then ndakabva ndatongomufonerawo, asi ake hatisi vemudumbu rimwe chete, vamai rimwe chete, asi ndibhodhi. So taingotaura pafoni, even pandikauya toziva chichinhu, vanamufonera akanditi huya. Ndobva ndatoenda pai ndikatogara 3-4 days kumba kwake. Ndobva atondibatsira kutsvaga basa. Ndobva andiwanira stay in. Ndikatanga kutoshanda kubasa, ndaitoenda kubasa stay in kuBelleville. This guy ndobva atongoti ndobva siyana neni, anoona. Ndobva atanga kuita life yake nemunhu wake uko. Maybe kwaari anga kuti ahwina because chaanoda kundiona ndichitambura. So ndakushanda pai ndopa ndakazotanga kuzivanawo nani naKuku, and ndakudza kuti we started as friends naKuku. Nyaya dzese idzi andodziziva. I told him from day one everything. Ndo zvinhu zvakatoita kuti titova strong together as friends, because munhu uye aindicomforta. Ndaingofila kuti I need someone wokutaura naye, and ndiye munhu ndakangofila free. So tichotaura what ndopa I hope takakuudzai story yedu ichi. So this guy paakanzwa kuti now ndaane munhu and I'm now married, ndopakakwidza BP dzake. Ndobva akatanga kungosenda mavideos iwayo, akamasenda kuinbox kwangu, obva amadelete. Ndobva ndamubloka, you see. Ndobva otanga kushandisa dzimwe nhamba achindudza kuti dzoka kana usingade ndiri kudini, ndiri kunangirira namavideos ako. naKuku ava tatatesina Kuku takatrya by all means guys kumunyengerera, kumubhega. Pakanyanya I think tofanira kuclear on this. Vanhu vanofanira kunzwisisa. Pane vanhu vanotirwira mumastreets vachiti taiti akaroora. Koita vanovata kamastreets vachiti taiti haana kuroora. Chokwadi chiripo guys ndechekuti kumba kwanaKiki kwakaenda something. Handina kuroora ndikapedza. But ndo zvakanyanya kumutokonya. Kune vakaona mavideos edu tichitanga naKiki, ndofunga maingozviona situation kana yemumba. Hapana kana munhu wani airwadziwa nesu panguva iyoyo. Tairara pachisingle bed chedu, munozviziva, changa chiri pakona mumba, chine ka 2-plate stove kedu. You know very well guys. Vaitifoliwa kubva kudhara. Ndo zvega zvinhu zvatatinazvo. Vanga vasina kana pressure. Mukuzvinzwisisa. So paakazonzwa kuti inini hama dzangu dzaenda kumba kwanaKiki, because takatumawo hama dzangu kuti dzinozivisa kuti tisi tine mwana wavo, ndo paakatanga kuchitumira Kiki mavideos. Then takaramba tichipusha life yedu ichichinja. Ndofunga makazvionawo hatisi vanhu vane mari, hatitombosiri vanhu vane mari, but ndofunga munongoonawo zvimachanges 2-3 izvozvo every time kwatiri. Zvimachanges izvozvo tichifara, tichiita sei, muchitipawo malove nemalikes, muchiita sei, muchitifarira, zvinokonzeresa futi jealous. Ndo paakatanga kuuyawo kwandiri nemapictures nemavideos. Guys, let me tell you this. Mavideos amaona haaziwo ese. Handizivi if he is going kuramba achibuditsa mavideos whatever. Saka takanguri tichitaura naye achitiisira mameseji achitira kuda kulikisa mavideos. Tichitombonyengererawo tichifungudza kuti munhu anga anzwisisa, but takazosvika pakungozoti ameno zvakubuditsa. But patakati ameno zvakubuditsa, haana kumabuditsa. Mavideos abva abuda nekuti azoisa tatu, ndo pazinoti yo no mukadzi achadzoke, zvatovharana. Saka to those vanogara vachiti he Kuku vakatora mwana, vakadzvinyirira mwana kana kuti whatever, ndofunga now you understand the situation. Inini from the bottom of my heart I know very well kuti inini naKiki tinofanira kunge tiri tese. Sekuona kwamunongoita, inini naKiki kana tiri tese zvinhu zvedu zvinofaya. She was broken kusaidi kwanga ari, I was broken kusaidi kwananga ndiri. But takasangana pakati, tikakwanisa kuumba chinhu one, takuenda mberi. Guys, let me tell you this. I don't talk about my family on social media. But you know zvinongoitika, so miedzo inouya guys. Mondiregererawo ipapo. Ende ndokumbirawo mundibatisise ipapo. There is this person ari kufamba achiti ndisisi wangu, achiti ndiye tete vakuru. Zvikazodai. But guys,
ndinonzokuremerwa kutaura nyaya iyi because I always try my best not to talk about it. Chero pandinotaura about my history, I don't talk about her. But it seems like she wants me to address her. Okay, guys, let me take you back a little bit. Last year, I think muna March or whatever, April, I don't know. Pane nyaya yakatrenda pasocial media. Zvichinzi taiti abira vamwe vanonzi prophetess what mari paFacebook. My sister vakanyadzisa vakamhanya kumafacebook pages evanhu vakasiyana-siyana vachinotaura vachipupura zvinhu zvavasingazivi vachitaura the way yavaitaura nayo vanhu vaitozviona kuti pane bad blood pakati pangu navo. Vakaenda kwachinja kwaya nelive kwachinja vachitaura zvavakataura ikoko. Ndichibva ndaedwa navachinja ndanga ndaendera palive kuti ndinotsanangura about mari yamadzimai. Vachinja vandibvunza kuti kuchii chamuri kuitana nasisi vako, because already vanhu vanga vatondipenda black vachiti maybe ndine problem nasister yangu. But ndakakwanisa kungoti no guys, I cannot say anything. Handikwanisi kutaura anything chekumba kwedu pasocial media. Sister yangu vaitwapo palive papo vakanyara. I think live iriko kwachinja yelast year. Vakanyara vakadzika palive. And I thought kuti vakabva vadzidza kuti zvinhu zvekumba zvitaurwa pasocial media. This year futi vadzoka and hakuzi kutanga vanogara vachitaura about me kune hama dzedu dzakasiyana-siyana. Tine hama dzakawanda muSouth Africa. But ivo vanoita kuti ndi hama dzacho dzidzo ndedzavo, inini handina hama. Vanotaura kuti hauna hama muno. Paya pandaitaura kuti ndakazombogara kupi ndikazochengetwa nanhingi, ndaibuda mumba mavo, ndadzinga mumba mavo. Pandaida kudzokera kuZimbabwe, kana makateerera vhidhiyo rangu rekutanga, vanga vandidzinga, but I didn't want to say it. Vanongouya votaura zvavanoda pasocial media, but havatauri kuti ndakamudzinga pamba pangu 2 times. Tichiti tikatogaragara towirana ndodzokera. Ndakazopfira Chikomba gore randakabvapo maya muna December. Ndikati handichadzokeri kumba kwavo chero ndichitambura. Ndikarara panze 2-3 days. Ndikazotorwa navamwe mai vanonzi Zimbabwean Queen. Ivo vakazondichengeta from December to January. Ndikatsvaga imba yaibhadharwa mari yandandisina, amount yaibhadharwa kumba ikoko, yaidiwa kumba ikoko. Ndakataura kuna landlord ndiri kuida nekuti ndaivimba kuti Mwari variko. But sister yangu havazvitauri kuti mwana wayo ndakamudzinga, havazvitauri kuti vakandivengerei. Ndikandishandise word iroro. Sorry guys, hamusati mambonzwa nditaura about her. Vane mashoko avakataura last year vachiti mukomana hatumiri mari kumusha. If you can ask my mom. Ndakatovabvunza mama ndikati asi ndimunonyepera sisi muchiti handitumiri mari. Vanoshamisika nezvaanenge achitaura. Muri kuremember akataura kuti hanzi tina mai vedu vari muGoodwood. Munin'ina wamama wangu ari muno muSouth Africa kuGoodwood. Vanhu vakandifollowa kubva kudhara vanoremember rimwe vhidhiyo randakaita ndichienda kuGoodwood kuna mama vangu ndichivavigira tumasingi twandandatengawo twe2 cents. Nanhasi vhidhiyo riripo. Guys, vakarwadziwa ndaenda netunhu tuya sister vangu vaya. Vakatanga kufamba vachitaura kuti hanzi haana chakavatengera, vabatanidza mari vese namama ndobva vada kundisvotesa. Of which isaingoita zvinhu zvedu namama ndindovatengera zvandovatengera. After that ndiye akudzoka futi pasocial media kuti haindi kunoona mama kuGoodwood. Guys, and sorry ndataura zvinhu zvekumba ndisingadi. Handizivi kuti Mwari vakatirongerei, but chandinoziva ndechekuti kurwadziwa kuriko guys. Vanhu vazhinji vanondiziva vanomukira kumabasa vachindiona ndisingamukire, especially ivo guys. Sorry to address this. Vanorwadziwa kuti handichavakumbire. Vanozviziva kuti inini vanogara vachindituka vachinditi ndiri rombe. Asi vakuona romberi harichavakumbire, romberi harichavatsvage. Nekuti vakandidzinga mumba pavo ndikarara 2 days. Vanondinyararidza nekuti ndini ndakaita kuti uzive South Africa. Ndikada kungosumudza musoro ndini ndakaita kuti uzive South Africa. But sorry guys, ndangoadressa zvangu nyaya, but I wasn't supposed to. Ndasingafani kutaura about here because ndakataura even kwachinja kulive iyoyo gore rapera that I don't talk about my family on social media. Now a lot of people are fighting us. So kana inini ndiine mumwe munhu vanouya vachinyepedzera kuataka. Now vari kuataka aKiki, but it's not like vada kuataka aKiki, vada kurwadzisa inini. Vakutaura kuti ndinorova vakadzi. Handina munhu wandakamborova guys. Kana paine munhu wandakamborova chero ungava ex wangu, ngataure kuti ndakamborova guys. Zvimwe zvinhu zvepasocial media
zvinongoda kungoti munyatsozvidzeya. And guys, I don't wanna lie, I will not ever come back ndichitaura zvekare nezvefamily. Ndatongotaurawo, but zivai kuti chero next year, chero after 10 years, kuti mukomana akataura kuti handidi kutaura family pasocial media. Please. Now aKiki, we are happy and I love her. And zvese zvakabuda izvi, we knew it. And takatotaura kuti ngazvibude, tive free. Now ta free. Zvinhu zvese kubuda kuita mavideo, zvinhu zvese zvachinja. Now life yedu ya free. But haasati apedza kubuda mavideo emunhu iyoyo. Hameno achasaridza kumabuditsa here, whatever. But mavideos iwayo toda kuti abude zvipere, tinyatsova free, kwete kugara tichithreatenwa. Aitoda even mari. But takazvina kuti hatingazvikwanisi. And izvi zvinofuta arikuda kutoziva kwatiri kugara. So guys, isusu I think we are not on social media for this nyaya. You know us, we always create content. Chero nakati muri masatanist, tinongo create content yedu tichienda. Chero nakati muri mbavha, we create content tichienda. We are not for this explaining what. Also guys, ndinoziva kuti kashoma kutoona tichipindura nyaya dzepa-social media. Hatiwanzonge tichipindura, tinongosiyana nazvo kuti regai vapombonoke vatry nemasides ese avanokwanisa kuti vatidestroy, because everything tunyaya twese twamunonzwa tiyo vamwe vanotoita tokutogadzirira mav11 chaiyo kutoti nhingi uya uite witness apa panyaya dzavasingaziva. So whoever anotaura ndakamboacta naTight akadaiwo, please mukumbire kuti auye neface yake ati ndini. Please musateerera nyaya dzesocial media. Don't believe vanhu vanotaura zvavanoda. Zvafanira kunzi mai vaKiki, vabereki vaKiki vari kuchema zvakazodai. Inhema dzega dzega. Munhu wese vanhu vanoti hanzi ndakabirwa mari kana ndakaacta naTight akandidaiwo, tell him or her to bring a face. Please ngauye neface yake, because vanhu vandakaacta navo inini maskits vandakaita timu navo havadariki 10, havatombosvike. And all of them ndoziva mavoices avo. But tumwe tumavoices twandinonzwa guys, munhu ngauye neface yake. Don't believe zvinhu zvese vanhu vanokuitisai vachitaura tunyaya tokunyepa. Mufanira kuziva kuti guys, vanhu vanokwanisa kukuitisai, vanoita anything to destroy mu. Ndogonongoudza kuti ndoda kuti ndoda kuparadza nhingi. Saka iwewo iti zvakati. Ndifonere kuti zvakati. Ndifuna mukono nyaya dzinodini. But anyways guys, dzinogadzirwa. I love Kiki, she loves me. Mwari vanokuendesa nekwese kwauchaenda nako, asi vachiziva kwaunofanira kunge uri. Sezvamaigara muchingotaura zvaizva kuti kuku Kiki akakuchinja. You were 100%, you are 100% correct. And I know very well, naiye anozviziva kuti neniwo I changed her. But it was not necessary for me to prove to you kuti no man, wakandichinja ndikamuchinjawo. But I think now you understand. That's why asingandisiye chero mukanda kumuti hauenderani naTight, she would never leave me. That's why ndisingamusiye chero mukanda kumuti akazodai. Because we know very well kwatabva, and I know very well kuti iye akandiudza everything. And tisatakanganwa, we just want to thank those vane musoro wakaoma vanoramba vachitisapota chero zvaita sei. We love you guys. May God bless you 2024 ive nemaropafadzo, ive neuchi nemukaka kwamuri, nekuti munosapota zvimwe zvinodadisa zvekuti tega tinotoshiya kuti why is it munhu achiita kunge tinomuziva, anotiziva kana kuti takambomutengera something. We love you guys. Keep on supporting. Kana matisapota kudaro, chero vana venyu vaine zvipo vachasapotwawo even nevana vedu, nesuwo vacho tichavasapota vana venyu. Saka please keep on supporting. Thank you so much. And remember, kana mwana wako aine chipo, support him or her. Please don't discourage vana uchida kuti Delta pilot. Yes, vana ngavaende kuchikoro, but support. Look now here, inini naKiki hatina maform 4. 2 vanhu vasina maform 4, vasinasvika form 4, but we are living life. Hatikumbiri salt. Tinotokwanisa kuti vanhu vaseke, vanhu vatifarire, but hatina kusvika form 4. Mukazotinzwa kuti tichitaura chirungu chekunyepa, musatiseke. We love you zvekutodaro. So thank you guys. I think now you understand. Sekunetsa kwakuchira zhinji kuti explain, but yeah, we are not fun to explain. Izvo deda togadzira maskits stay kana tatogadzira imwe content. So you understand. Thank you guys. We love you.